Zvave kunakidza manje panguva ino zvonzi ZANU-PF yava kuzviexposa after kuonekwa kunzi vana Tagurei zvinonzi kuzikanwa kuti ava pananga nahondo 1 yavakarwa ende masoja neZANU-PF vaiva vachitaura mashoko vachiti hatifiki takasaluta munhu asina kuenda kuhondo saka muchaita sei. Sadapira mashoko nyazvikuonekwa kunzi saka ZANU-PF muchaita sei panguva ine zvionekwa kunzi they just exposing themselves panguva ine nechokwadi chiri ngori pachena kuti aiwa vanhu munosadhaina vakaita sana Argonus Muchanisa muchitadza aiwa kuvaimpresa kuti vanyatso kulidha nyika muchi panguva ino ndo vane musoro unopa subscribe like on the bell icon. Tipinda paendo yalini emano poster this poster muri kuona yeposter reku prekebra muri kuona kana ZANU-PF kuva president Star rally what everyone knows it takariona panguva ino anomudanyira chiti Mavuto one said they will not salute anyone asina kuenda kuhondo. What will happen to this Chikananda? Toti mari yake yakaenda kuhondo on his behalf question mark. Mashoko atukona kuti vakuseka manje vava kuvaseka vakomana ivo veZANU-PF neveMavuto kuti nawo makuzviexposa saka toti mari yaTagwire ndo yakaenda kuhondo iri kana kuti Tagwire wacho muchati kudii panguva ine zvatongova clear zvatongova pachena kuti Tagwire isiway is just being left kuti apite aiwa active politics president koko central committee atovamo panguva ine zvinhu zvitotoonekwa zvitozikamwa but mukomana haana kumbobata gidi haana kubata futi saka muchaita sei? Are you going to salute him kana kuti muchapa mamwe mareasons? Mashoko anonyatsokuonekwa kunzi yes these guys they can say vechidiki hapana changaita munyika yeZimbabwe chesipoza havana kurwa hondo but chazomona kuti one way or the other vachakodzokera kune vechidiki vavo vagoti ndimi muchakwanisa kubuilda the nation. Tudze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi aiwa pinda comment section medu tudze mafunguro enyu so subscribe or like turn on the bell icon.